VP Chiwenga's allies panguva ine vaya vachisenda warnings. Team Chiwenga roya richisenda warnings kune zvigananda vachiti under the leadership of VP Kosano Chiwenga we will not tolerate zvisina basa. Vosenda shockwaves panguva ino in between aiwa these two hostile factions. Satiri kuona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka ameno kuti 2030 kunosvikwa nani. Sarabina mashoko nemadevelopments anomuda chingwa panguva ino ine zimbabweSADC. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Under the leadership of Comrade Chiwenga, there will be no amnesty for economic criminals. We will track down and recover all stolen state property from both the first and second republics. The entrepreneurs and individuals with unexplained wealth will step forward to explain their wealth. Doma developments are buda pana paitoka na Chiwenga lieutenants vachiyimbisa kuti we are going to call a spade a spade. We are going to call everyone. Zvigananda zvese vaiswa nemari dzisinganzwisiki kuti vatsanangure kuti property yavo mari dzavo dziri kubva kupi. Zviri kuitika panguva ino yatiri kuona kuti people they started liking VP Kosano Chiwenga, the same architect with the November 2017 coup. Panguva ino uchinokwa kuzi the opposition has been captured. Opposition aisina kana any say. It has been destroyed just because of money. Everyone from the opposition, they've accepted to be bribed, starting from their leadership. Panguva inoi tochiona kuti even varume muZANU-PF nevasima muZANU-PF takuona they are starting seeing the future iri bright kuna VP Kosano Chiwenga. Ibodza mafukuro enyu muri kudi pamusoro pe these developments ari kuonekwa kunzi ane munhu pasi kunyatsongoba kuti zvinhu zviri kumira zvakanaka muregime and the ruling party ZANU-PF. Pena comment section medu dzafunguro enyu, musasubscribe or like, chita on the bell icon.